munhu akachembera anotanga kumupa mamwe mazita asiriwo, asi ndiri kufara kuti chembero dziri kunoko dzakachemberera muna Mwari wadzo. Ndanichiona pachirohwa majaivhi, ungazomboti jaivhi yemunhu akachembera iyoyo vakomana here. Chembere dzichifara, nokuti chembere dzekubhawa kana dzadhakwa asi dzekuno dzakadhakwa naMwari wadzo. Ndafara. Mwari ngaakuitire zvakanaka vanagogo nanasekuru vedu muzita raJesu. Haleluya. Tiri kuenderera mberi nenyaya yedu imwe cheteyo yamapisarema iyoyo 23, but nhasi tiri kungoda kuverengesa verse 2 chete. Mapisarema 23 verse 2 yega iyoyo tobva tapinda mushoko raMwari. Tichaverenga magwaro edu kubva kuna Mapisarema 23, Jehovha mufudzi wangu, pavhesi ya 2 chete. Unondivatisa pasi pamafuro manyoro, unondisesedza pamvura inozorodza. Maita zvakanaka. Hanzi anondivatisa pasi pamafuro manyoro. Apedza kundivatisa ndokubva bhuku yatsanangura kuti unondisesedza pamvura dzinozoroza. Ndakamboona murwere ndiye anosesedzwa meno kana makumboona achibuda achida kupinda mumota mune makabata zviri kefu muchiziva kuti anogona kungodonha pana. Saka pari kunzi Mwari anondisesedza zvichireva kuti Mwari anokubata kefu. Unenge wakabatwa engosa zvichitya kuti munhu angadonhe panapa, munhu angapunzike. Saka pari kunzi Jehovha anondisesedza uye Jehovha anondivatisa pamafuro manyoro. Vana vana namai ndokubva ndaona kuti yaiva tsika yaMwari yokuti kana vaida kuita chimwe chinhu vaitanga varadzika munhu. Mwari vaitanga vaita zvinhu vasati vakuradzika. Zvinonzi Mwari vakuda kupa Adhamu mukadzi, ndokubva vamuradzika, ndokubva vavhomora Evha achibuda muna Adhamu. Adhamu dzichimuka kuhope ndokubva dzapatika, ndokubva dzati mbabvu yembabvu yangu, nyama yenyama yangu, pfupa repfupa rangu. Nai Adhamu akuudza kuti Evha abuda mauri, iwe wanga wakarara ndiani? Zvichireva kuti kana ndamuka kuhope ndine zvandakarotako, ndozviziva kuti kuhope ndine zvandakaona. Nokuti Adhamu anga asina kufa, anga akarara. Saka mukurara mune zvaakaona Mwari achibvisa maari. Saka amuka anoti ichi ndakachiona chichibviswa mandiri. Bhuku roti ndokubva rimwe ramazuva Josefa arara hope. Josefa achirara hope ndokubva arota manje. But mukomana achirota ndokubva atadza kudzidudzira, akati ndianiko angandidudzirira hope dzangu, ndokubva aenda nadzo kuvakoma. Akati madzikoma angu wee, ndine hope dzandakarota panapa, ndakarota mwedzi nezuva, nyeredzi nezuva zvakandikomberedza. Ndokubva vakomana vaenda preta kuti uchada kuita mutongi pakati pedu kani, uchada kubata ushe pakati pedu kani. Zvichireva kuti kana Mwari vakuita zvimwe zvinhu vanokuradzika, nokuti bhuku rati anondiradzika pamafuro manyoro. Zvichireva kuti kune hope dzepamafuro manyoro. Ndati kune hope dzepamafuro manyoro. Wakamborara here pamubhedha unoti fa unotumwa kurota nekuda kwepavakarara. Ndo pari kunzi anondiradzika pamafuro manyoro kuti ndirote. Bhuku roti Jakobho ndokubva atiza kumba kwake, akuenda kwaRabhani anotora dombo, ndokubva aradzika, ndokubva aisa musoro padombo. Ndoda kuti muone kuti kana waisa musoro padombo panotogozha, nokuti kumba kwenyu mune mapiro enyu akapfava, nokuti musoro ndo pakapfava. But Jacob atora dombo kuti arare, pari kungotora dombo achitsamhira. Bhuku roti akaona kudenga kwakazaruka, ndokubva aona vatumwa vachikwira nekudzika. Nemhaka yenda akuona vatumwa vachikwira nekudzika, nokuti dombo rawatsamhira rinonzi Kristo. Kana ndakatsamhira Kristu ndinorota, kana watsamhira Jesu unorota. Hazvina mhosva dombo rinogozha, nokuti dombo riri kungorepresenta hard situation. Kuti kunyange uri mahard situations, kunyange uri munguva dzerejection, kunyange uri munguva dzekurambwa, kunyange uri munguva dzekusekwa, kunyange uri munguva dzekusungwa, kana ndatora Jesu
ndinofanira kuona kudenga kwakazaruka. Denga ngarizaruke. Uchaona kudenga kwakazaruka. Ndaifungidzira kuti kudenga kunovhurwa nekuti wapfeka sutu yakanaka. Ndaifungidzira kuti denga rinovhurwa nekuti une mari. But yekuona kudenga kwakazaruka haisi yemari. Ndenyasha dzaJehovha. Unoripinda denga nenyasha dzaMwari. Ndati unoripinda denga nenyasha dzaMwari. But kune vanovata. Ndiri kungofamba kuti pakuvata ipapa. Ndokubva dzimwe pfambi dzaverengwa kuna Kings. Ndipapo Solomon anga agadzwa vana baba. Ndokubva dzapinda murumu madzo. Ndokubva dzavataka. Ndayo kuvata ine nyaya yekuvata ine nyaya pamafuro manyoro. Ava ndizivi kuti vakavata pamafuro manyoro here kana kuti pai pavakanga vakavata. Umwe naumwe aiva nemwana wake. Ameno vana mai kuti muchivata munoisa vana venyu pai isati taroora atizvizive. Saka tizive kuti vana vanenge vari pai. Asi bhuku rati pakaita akatsikira mwana munguva dzekurara. Zvichireva kuti munguva dzekurara mune zvinhu tu zvinogona kuitika. Unogona kubirwa destiny yako munguva dzekurara. Munguva dzekurara pane zvinhu zvinogona kuitika kuti unopiwa destiny yake. Nekuti Adamu akapiwa mukadzi munguva dzekurara. Josefa akapiwa umambo munguva dzekurara. But paita mukadzi atsikira mwana munguva dzekurara. But chazondishamisa apepuka. Ndokubva apepuka. Ndokubva aona kuti pana pandatsikira mwana wangu. Mai ava vari kutorova ngonono. Asi mwana wavo achiri mupenyu. Ndokubva vati nzvano nderei. Ndokubva vapa. Unomborara zvekubirwa. Ndati unomborara zvekubirwa. Nekuti Jehovha anokuradzika sekacheche. Kana mai amborarwa zvekubirwa mwana. Ava mai varara zvekutsikira mwana. Pane vanhu tu varara zvakasiyana. Umwe arara zvekutsikira mwana. Umwe arara zvekubirwa mwana. Asi marariro enyu akatosiyana. But mai vachimuka vakaziva mwana wavo kuti wangu mwana ameno pavana ipapa. Ndofunga kuti vanga vakafanana ameno. Ndokubva vati wangu ndeuyu ndomuziva. Uyu akati wangu ndeuyu ndomuziva zvikanzi ndeye kwamambo. Pavari kuinda kwamambo, bhuku rinoti mambo akabata munondo. Kana wabata munondo wabata shoko raMwari. Nekuti the word of God rinoti shoko waMwari munondo unopinza. Unosvika kusingagone kusvikika. Unocheka zvisingagoni kuchekwa. Unovhofhonora zvisingagoni kuvhofhonorwa. Unokuratidza masikireti akavanzika. Saka kana wakabata shoko raMwari, wakabata munondo unocheka. Ndati shoko raMwari munondo unocheka. Unocheka kenza nemunondo. Unocheka zvidhoma nemunondo. Kana wakabata shoko raMwari wakabata munondo. Wakabata munondo wenyasha. Ndati une munondo weshoko raMwari. Ndokubva Solomon abata shoko. Akati torai mwana unzai kuno mwana. Unzai mwana kuno mwana ngauye. Ndokubva mukomana avhovhonora munondo. Akati ndakumugura napakati. Noti hafu iyi kuna mai. Iyi hafu iyi kuna mai. Ndokubva mai moyo wekubereka. Vakomana. Mazezura anoti moyo wekubereka. Zvanzi chero ukazvarabura unozvara chi ura mapoko vakazvara mbavha nevaroi. Chero iri mbavha ndeyako. Ndati chero chiri chirema ndechangu. Pane moyo wekubereka unondibata. Ukatonzwa chero mwana wako akabva kukutuka mangwanani. Kutuka mangwanani. Moyo wekubereka unongoti mwana wangu. Unongonzwa moyo uchiti mwana wangu. Ndokubva mai vati wangu chiregai kugura chivapai. Vakuita kakuramwira manje. Ndikanzi chivapai zvavo. Ndokubva mambo vati torai mwana. Ngauende kuna amaya. Bhuku roti uchenjeri hwakadai ukashamisa muguta. But zviri kuitika munguva dzokurara. Ndokubva Jona manje dzaramba korinya Jehovha. Dzikati ndakufunga kutiza panapa. Ndauda kumboenda kune rimwe guta. Bhuku roti ndokubva dzati ndakurara. Yokurara ine nyaya. Zvikanzi naJona ndakuda kurara manje. Ndokubva Jona zvanzi dzakarara pasi pechikepe. Hadzina kurara pamusoro. Ndokubva dzandorara pasi pechikepe dzichirova zvadzo. Ipapo mhepo iri kuvhuvhutisa chikepe zvokuti chikepe chaakuda kunyura. But Jona dzakarara. Anondirarisa pamafuro manyoro. Ndokubva Jona dzarara. Vakomana vatora mabhegi vamhanyisa. Vatora mabhegi varasa mumvura. Ndokubva vakomana toona vakomana takakwana here pakati pedu pano. Tiri tese kana kuti pane mumwe asipo.
Hapana mumwe asipere pana zvikanzi dzakaipasi. Vachidzaka pasi vari kusvika Jona dziri kutorova ngonono. Zvikanzi mukomana mukachikepe usi kunzwa kupenga kwechikepe iwewe. Zvikanzi vakomana ndiri kurara. Ishe akandipa nguva dzokurara. Ndokubva mukomana amuka. Ndokubva Jona ati nyaya dzese dzakunetsa indini. Kune vamwe vanhu vakarara in your life. Zvokuti madhimoni ari kunetsa kudzinza kwenyu pane hwana akarara. Ngozi dzikanetsa pana hwani dzinenge dzakarara. Toda kuti Jehovha amutse vakarara in your life. Jehovha ngaamutse zvakarara in your life. Ndokubva Jona ati ndini ndakaita kuti chikepe chipenge. Zvikanzi zvatakukuita panapa takukukanda mumvura. Taura kukanda mumvura iwe kuti tigone kufamba zvakanaka. Zvikanzi ndikandei. Mukomana achingokandwa ndokubva mara provider transport. Vakati ndakutokupa transport yokuenda kwavakaramba. Mwari ngaambokupa imwe transport yokuenda kwavakaramba. Mwari ngaakuendese kune zvavakatiza mangwanana. Yati kune zvavakaramba Jehovha achakutakura kukuendesa ikoko. Zvinonzi dziri mudumbu rehove dzikanamata. Varume Mwari ane nyasha varume. Ari mudumbu rehove akanamata. Yokunamata iso kuti uri mutsvene. Hausi kundibata. Yokunamata iso kuti uri mutsvene. Kuku rinoti David atora mukadzi waUria ndokubva arangarira kuti ndatadza panapa. Bhuku rangu roti dzikamhanyira kutemberi dzikandonamata. Asi vanhu vamazuva ano kungotadza anotiza chechi. Verenga bhuku rako zvakanaka. Zvinonzi Peter akati apedza kuramba Jesu, achingopedza kuramba Jesu akatizira kugadheni reGetsemani kundonamata. Akatizira kundonamata. Saka musiyano wako onana kune vatendi vakaita vatendi vana Judas. Judas achipedza kutengesa Jesu aifanira kundonamata. Zvaita mwaitadza. But Judas achipedza kutengesa Jesu bhuku roti akatora tambo akandozvisungirira. Vakomana. But Peter aramba Jesu nekuti hakuna chivi chikuru kakona baba. Hakuna chivi chokutengesa Jesu nechekumuramba zvakafanana. But reaction yawaita after sinning ndo inoratidza kuti uri mutadzi. Nekuti Peter ari kundonamata. Ndokubva rimwe ramazuva Jesu akuyambuka mhiri. Atorana naPeter zvinonzi anga apedza kuita munana wokuwanza zvingwa. Zvikanzi vakomana handei mhiri uko. Taraenda kundoshumira. Bhuku rangu roti ndokubva Kristu avata. Ndokubva Jesu atovata zvake muchikepe. Yokuvata pamafuro manyoro ine nyaya. Yanzi anondivatisa pamafuro manyoro. Ndokubva Kristu atovata wena. Ndokubva vakomana wana mhepo ichipenga. Ndokubva vamborasa mafufu. Havakanga vanzi naJesu unganidzai mafufu. Vakomana ndoona vachirasa zvese. Ndokubva vazoti hapana here mumwe akarara futi panapa. Hapana here mumwe arara muchikepe muno. Zvikanzi indai mundomumutsa avete. Jesu achimuka anobva ati be still. Zvikanzi gungwa ndokubva ranyarara. Kunyarara kwegungwa, kunyaradzwa kwakaita Jesu zvinonzi runyararo rwese rukakonzeresa kuti uendere kune mamwe mabhoti. Unoziva here kuti rugare rwava pamba pako iwewe ukava nerugare semubereki, rugare rwako runokonzeresa kuti runoenda nekuzvizukuru kwezvizukuru. Vakomana, yati kana wagogo une rugare mumwoyo mako zvinokonzeresa kuti rugare irworwo ruende kuzvizukuru zvevanakomana nevanasikana. Nekuti gogo muri murugare. Mwari ngaakurarisei pamafuro manyoro. Mwari ngaakurarisei pamafuro manyoro. Musaita sezvigogo zvekwedu uko kwatinokurira uko. Chinoti Jona handisati ndamuregerera. Jona handisati ndakuregerera gumbezi rangu ndorida. Kune zvimwe zviri nane kupinda gumbezi. Ndati unotadziswa kupinda denga negumbezi here nhai vakomana. Wotadzisa kupinda denga nekuda kwembudzi yaunoti Joni ngaanditengere mbudzi here. Gogo iva ine rugare. Kukuroti iva ine rugare nevana nevanhu vose. Iva ine rugare nevanhu vose. Yati gogo dzekwedu ngadzirariswe pamafuro manyoro. Akuti Jehovha ndiradzikei pamafuro manyoro. Kwete kuti wowatapira inonyakatika nemusodzi. Uchifunga zvawakautukwa. Uchifunga zvawakaitiswa. Misodzi yotanga kunyakatisa piro. Asida kuti uti Mwari ndirarisei pamafuro manyoro. Kana ndakuneta mundisesedze pamvura dzinozorodza. Ndokubva Peter asungwa. Asi Mwari wedu wane tsika yekurarisa. Ndokubva Peter atorara mujere. Nemhaka yePeter wakurara wakasungwa. Nokuti anondivatisa pamafuro manyoro. But Mwari agumire izvozvo
kunyange nevasinganamati vanovata vachitorota. Ndokubva Farao azovatawo manje, but ndokubva arota dzaasinganzwisise, ndokubva arota dzaasingagoni kuinterpreta, but zviri kuitika munguva dzokurara. Zvikanzi ndianiko angadudzira hope dzangu, zvikanzi danai vakomana vandakadzidza. Paiva nevakomana vanga vakadzidza kuinterpreta hope, vakomana vanga vakadzidza kuinterpreta zvinorotwa namambo, but mambo this time vachinja goposi. Vari kuti tanga wandiudza hope dzandakarota. Kana wandiudza hope dzandakarota wozointerpreta nokuti ndadzikanganwa. Saka Mwari anogona kukurotesa hope dzaunokanganwa. Yati Mwari anogona kukurotesa hope dzaunokanganwa. Asi kana dzainterpretwa uziziwa kuti ndo dzandakarota, kutombokanganwa. Ini ndiri kumboseka panapa, ndaiseka rimwe ramazuva ndichiti Lazaro amutswa kuvakafa aifanira kuzotiudza zvenhoroondo yekudenga, nokuti akanga afa kawo. Asi Lazaro haana paakatsanangura zvekudenga, oimboveti pawakanga wakafa. Mwari anokukanganwisa. Kana wamuka Lazaro zvekudenga zvatoguma ikoko, hazvichasi zvako, wakutorarama sewakanga usina kumbofa, nokuti Mwari anokukanganwisa. Saka Mwari ngaambokukanganiswa BP yako. Sei usingakanganwi BP, sei usingakanganwi zvigumbu, sei usingakanganwi Mwari ngaambokukanganwisa mangwanana. Ndati Mwari ngaambokukanganwisa mangwanana ano. Pane zvinhu zvaunofanira kukanganwa kuti uve nerugare mumwoyo mako. Pane zvinhu zvaunofanira kukanganwa kuti uve at peace in your life. Ndokubva Nebhukadhineza dzarara manje, dzafananawo naFarao. Farao akarara akakanganwa dzake, ndokubva Nebhukadhineza ararawo, ndokubva akanganwa. Ipapo pari kukanganwa hope, Mwari vari kuda kusimudza umwe munhu. Mwari vanoronga zvimwe zvinhu kuti vasimudze umwe munhu. Mwari vanoronga dzimwe nzira kuti vasimudze umwe munhu. Ndokubva Nebhukadhineza akanganwa, but ngoma ndiyo. Imini vakadzidza kuinterpreta ndakanganwa hope dzangu. Chindiudzai zvandakarota ndirere. Kana mandiudza ndichatenda kuti makadzidza zvemashuwa-shuwa, asi kana mukasandiudza nhasi munofa. Ndokubva mambo atorota atonyora chirevo chokuti panofanira kufa munhu pano, but Dhanieri manje ari kuziva kuti iyi ndeyekutonamata. Akati mambo chinditenderai ndiende ndimbondonamata. Ini ndinofunga kuti Dhanieri apedza kunamata akarara, kuti Mwari atange kuchivhovhonora kuti omazi ndokubva Dhanieri dzauya. Padzakanga dzaakutsanangura, dzinotanga kutsanangura nemuvhi yakaonekwa namambo vasati varara. Kuti mambo musati marara makadya breakfast yakadai so. Saka Mwari anofanira kukupa maziso ekuona zvakaitika pawakanga usipo. Yati Mwari vanofanira kukupa maziso anoona zvinoitika panguva dzaunenge usipo. Ndokubva atanga kuvatsanangura kuti makarara makadai, ndokubva hope dzazodai. Asi zviri kuitika munguva dzokurara. Gidheoni ari kuda kuenda kuhondo. Ipapo Gidheoni ari kutotya kuti vakomana Mwari tiri vashoma tinotya. Mwari akati anina nanotya ngaadzokere kumba, chienda nemhare kuhondo. But bhuku rangu roti ndokubva Gidheoni manje azokwenzera kune tende remuvengi. Paari kukwenzera kutende remuvengi, anonzwa muvengi achiinterpreta hope. Zvikanzi takati takavata manheru, muvengi ari kuinterpreta hope dzaakarota. Zvikanzi ndakarota chingwa chebhari chichikunguruka, but chingwa ichi pachakakunguruka chakauya chikarova tende riro rikapidiguka. Ndokubva akanga muvengi ari kuinterpreta. Zvikanzi hakuna chimwe munondo waGidheoni. Ko chingwa chashanduka sei kuva munondo? Nekuti wakarota chingwa. Ini ndaifunga kuti ukarota chingwa warota maguta, ndaifunga kuti ukarota chingwa warota zvinofadza, but kune chingwa chinonzi Jesu chinogona kushanduka munondo. Yati kune chingwa chinonzi Kristu chinogona kushanduka munondo. Chingwa chimwe chete chinonzi Kristu chinogona kushanduka dombo. Chingwa chimwe chete chinonzi Kristu chinogona kushanduka shumba.
wonzwa vichinzi I am the lion of the tribe of Judah. But ndiri kutaura chingwa chimwe chete chinoshanduka kuita dombo. Chingwa chimwe chete chinoshanduka kuita the lamb of God. Zvikanzi iri ndiro gwayana raMwari. Chingwa chimwe chete chashanduka kuita gwai. Zvichira kuti Mwari vane madimension havanoda kuchinja zvino. Chingwa chimwe chete akomana chinoshanduka kuita moto. Saka Mwari vanozvichinja. Ndosaka akazoti kuna Jobho, ndosaka akazotaura kuna Moses akati I am that I am. Ndiri Mwari wandichava. Zvichira kuti munguva yehondo anogona kuita munondo, munguva yenzara anogona kuita chingwa, munguva yenyota anoita mvura yeupenyu. Anoti I am the living waters. Vari mugwenga mvura yanetsa, zvikanzi Mozisi tora tsvimbo yako enda undorova padombo mumwe. Ukazoiverenga kuna Corinthians unonzwa Paul akuti vakarova dombo rinonzi Kristu, padombo rinonzi Kristu vakamwa mvura, padombo rinonzi Jesu imwa mvura, padombo rinonzi Jesu vata hope dzinobata, padombo rinonzi Jesu unofugumuka, padombo rinonzi Jesu unofuma, padombo rinonzi Jesu unokunda, padombo rinonzi Jesu unoenda kure. Unoda dombo rinonzi Jesu. Zvikanzi achavaka kereke yake pamusoro peruare urwu runova Kristu anavana namai. Masuwe hadeisa angazoikunde, masuwe hadeisa angaikunde. Kunyange masuwe hadeisa akasimuka, kereke ya Mwari haidoni, kereke ya Mwari haidoni. Ndinofara nevanavana namai muri pano kuti makaramba makabatira pamupendero weivhangeri yaMwari. Ramba wakabatira pamupendero weivhangeri yechokwadi. Ramba wakabatira pamupendero waJesu Kristu. Asi anondivatisa pamafuro manyoro. Mwari ngaakupe kumwe kurara. Bhuku rangu roti anopa vana vake zvokudya vavete. Zvichira kuti kana ndakarara denga rinoburuka nenyaya dzangu, denga rinoburuka nenyaya dzangu. Wozonzwa achitaura oti kubhuku yaJoera namazuva kupedzisira vatana vacharota hope. Zvichira kuti kurota hope chitori chipo chaMwari. Vatana vekuAFM ngavarote hope. Ndakamira pano vatana ngavarote hope. Kereke haifaniri kutsemuka vatana musina kurota. Ndati vatana vanofanira kutotiudza. Kana ndaenda kuvatana ndoda kunzwa mutana achundiudza hope kuti ndapinda muribhina padani here. Unorara kunyange wakasvinura. Zonzi mujaya undofamba wakadai ukapinda nepapo unokunda nekuti tine vatana vanorata hope. Mwari ngaakupe mama nerama. Mwari ngaakurarise pamafuro manyoro. Vana vako ngavarare pamafuro manyoro. Ndokupa zvanzi munondisesedza pamvura inozorodza. Ndokupa Bhaibheri rati ukaramba uchiverenga tsvimbo yenyu nemudonzo wenyu zvinondinyaradza. Tsvimbo yenyu nemudonzo wenyu Mwari zvinondinyaradza. Vana namai, haude kunyaradzwa nevanhu iwewe, haude kunyaradzwa neshamwari dzako. Pane tsvimbo yaJehovha nemudonzo waMwari unofanira kukunyaradza. Mwari ngaanyaradze marwadzo emwoyo wako. Mwari ngaanyaradze marwadzo endangariro. Tsvimbo yenyu nemudonzo wenyu Mwari zvinondinyaradza. Unofanira kunyaradzwa masikatano. Yakadebosha kata. Mwari anofanira kukunyaradza. Yati Mwari anofanira kukunyaradza. Anokunyaradza sei? Nekukuradzika pamafuro manyoro. Nekukuradzika pamafuro manyoro. Mwari ari kukuradzika pamafuro manyoro mangwanana. Ndiri kutodzinzwa nyasha dzaMwari dziri pano. Kereke yaMwari ngairare pamafuro manyoro. Kurwa ngakupere mukereke yekwedu. Kurwa ngakupere kumadzinza ekwedu. Kurwa ngakupere kumabasa. Kurwa ngakupere mushe wekwedu. Jehovha anondiradzika pamafuro manyoro. Jesu achimuka kuvakafa akamuka nenzwi rimwe chete. Zvikanzi kana moenda kunyika mondoti rugare ngaruve nemi. Haana imwe yaakafira. Jesu yaakafira pamuchinjikwa ndeyekuti rugare ruve newe. Masikatano unofanira kuwana rugare. Ndati masikatano unofanira kuwana rugare. Chero Zimbabwe ikaoma sei, iwewe unofanira kuwana rugare. Chero mombe dzikasabereka, chero mvura ikasanaya, akatengwa neropa raJesu ngaawane rugare. Ndati unowana rugare masikatano nekuti anokuradzika pamafuro manyoro. Ndokubva Mwari amuradzika pamafuro manyoro.
Garden of Eden. Rakanga riri garden ramafuro manyoro. Jesu amuka kuwakafa. Jesu asati aenda apa muchinjikwa. Unonzwa rimwe gororo richitaura naKristu. Richiti uyu ndo muziwa. Ngazvisunungure. Ndokubva umwe mukomana ati kana maakuendanise wangu muzondirangarirawo. Zvikanzi naJesu, nhasi ndichava newe muparadhiso pachifuva chaBaba pekundozorora. Ukaverenga mapisarema 110 unonzwa kuti Ishe akati kuna Ishe wangu zorora kusvika ndaita vavengi vako chitsiko chetsoka dzangu. Mwari ngaaite vavengi vako chitsiko chetsoka dzako nekuti unofanira kuzorora. Unonzwa kuti pamazuva aSoromoni pakava nerunyararo. Kubva kumatunhu akanga akakomberedza Soromoni nyika yese ikava nerugare. Soromoni akatanga kuvaka. Haugoni kuvaka kana usina rugare. Ndati haugoni kuvaka kana usina rugare. Vana vavo dzinza harivake kana musina rugare. Nyika haivake kana pasina rugare. Kereka haivake kana pasina rugare. Mwari ngaatipe rugare kunyika yekwedu. Mwari ngaandipe rugare kumba kwangu kudzinza rokwedu. Asi rugare kana rwauya anotiindisa pafantasi yepamafuro manyoro. Pane fantasi yaunofanira kuinda mangwanani. Iti Jehovha ndipinzei mufantasi yedenga. Yokuti kana ndapinda mufantasi yedenga ndinorota zvinobatika. Ndinomuka nedestiny yangu. Yokuti munondisesedza pamvura dzinozorodza. Munondiradzika pamafuro manyoro. Declare abundance in your life. Declare maguta kudzinza rokwenyu. Maguta. Mwari ngaatipe maguta kunyika yekwedu. Ropo fadhaiti ndinonaisa mvura nenguva yayo. Mwari ngaanaise mvura kunyika yako. Waiziziva here kuti Mwari apedza kusika munhu zvinonzi havana kunaisa mvura nokuti panga pasina munhu aikwanisa kuzorima munda. Saka Mwari wapedza kusika lenda modzi masidzi akanga ari pasi. Mwari akati handinaise mvura kusvika Adhamu avapo nokuti ndiye achagona kuzomaneja kana mvura yanaya panomera namawidzi. Saka munhu anoda kuzomaneja mawidzi. Saka Mwari ari kuti handinaise mvura kusvika Adhamu avapo. Ukaiverenga zvakare kuna Exodus unonzwa Mwari achiti munyika yamuri kuenda ndichakonzeresa kuti ndichasiya imwe land iri sango kuitira kuti mhuka dzesango dziwane pekugara. Asi imimi Israeri mukanonoka kuexpanda, mukanonoka kukura. Zivai kuti mhuka dziri kuberekana dzichiwanda uko, but dzichawanda dzichiuya kwamuri. Saka kukura kwako Israeri ndokucharambidza zvikara. Saka kukura kwako mupostori ndokunorambidza zvikara. Uvepo hwako mupostori unorambidza masatanisi. Uvepo hwako mupostori unorambidza mamhepo. Uvepo hwako mupostori unorambidza zvirwere. Uvepo hwako panyika ngaurambidze madhimoni kuopareta. Uvepo hwako mupostori ngaurambidze zvikwambo kuopareta. Dhimoni rinotonga usipo. Kana iwe wangu wapo hapafaniri kuva nedhimoni rinotonga. Region akanga achizvitonga Jesu asipo. But Jesu angosvika unonzwa madhimoni akati mauireko kuzotiparadza nguva yedu isati yakwana. Dhimoni raakutokumbira permission kuna Jesu. Zvikanzi handititsvakei pekutisa topinda papi. Zvikanzi tipindai munguruve. Une direction yemaorders. Ipa maorders muupenyu hwako. Ndati ipa maorders muupenyu hwako. Madhimoni ekumba kwenyu mbomapa peace order. Ndati zvikwambo zvekumba kwenyu zvipe peace order. Mamhepo ngaapiwe peace order. Nekuti presence yako iri pakati pako. Kana uripo hapana chinofanira kutubuka. Hapana chinofanira kufamba. Pachibhuku rati anondiratsika pamafuro manyoro. Ndakuti usike paunosumuka mamangu amangana. Ungoti Mwari mweya wangu ngaurare pamafuro manyoro. Musasiya mweya wangu chinda kugehena. Mweya wangu ngauradzikwe pamafuro manyoro. Vana vako vanda mafuro manyoro. Pamafuro manyoro. Pamafuro manyoro. Pamafuro manyoro. Wanzwa nekushungurudzwa, wanzwa nekuchema. Asi mweya wako ngauradzwe. Mweya wako ngaurare pamafuro manyoro. Kereke ya Mwari ngaivate pamafuro manyoro. Uri gwaira Baba, iwewe uri gwaira Mwari. Jesu anzano kufudzira pamafuro manyoro. Mwari ngaambokufudzira pamafuro manyoro. Mundangariro dzako, mindset yako Jesu ngairadzike pamafuro manyoro. Chotanga kunamata Baba ndokutendai mangwananano. Kereke yenyu iri pano aradzikei pamafuro manyoro. Pamafuro manyoro Mwari. Pamafuro manyoro Mwari.
pamafuro manyoro Mwari, kune vakashungurudzwa nenhamo varadzikei pamafuro manyoro, kune vakashungurudzwa nezvikwambo varadzikei pamafuro manyoro, vakashungurudzwa nehama dzavo rugare ngurugare wepamafuro manyoro yetetetetete letetetetete pamafuro manyoro, pamafuro manyoro. Green pastures, green pastures. I declare green pastures. Shaunobata ngazviende, shaunobata ngazvibudirire. Mwari ngaakuropofadze uchibuda, Mwari ngaakuropofadze uchipinda, Mwari ngaakuite musoro kwete muswe mupostori, Mwari ngaakuite mukweretesa kwete mukwereta, Mwari ngaakuite anodiwa kwete muvengwi, Mwari ngaakuite wenyasha kwete wekuzondwa, Mwari ngaakupe favor, Mwari ngaakupe favor, Mwari ngaakupe favor. Pamafuro manyoro, pamafuro manyoro. Dino declare restoration, dino declare restoration. Zvakadyiwa negwatakwata, zvakadyiwa nemhashu, zvakadyiwa namupedza chose. That is restoration in your life, restoration yeutano, restoration yerugare, restoration yekufara. Mazuva akare ngaadzorerwe, mazuva maguta ngaadzorerwe, mazuva ekudanana ngaadzorerwe. Rudo rwakaendepi Mwari? Rudo rwakaendepi kumadzinza edu? Rudo rwakaendepi Mwari? Kudanana kwakaendepi? Takumbira mafuro manyoro, takumbira mafuro manyoro, pamafuro manyoro, pamafuro manyoro, pamafuro manyoro. Mwari ngaakuradzike, Mwari ngaakuradzike. Unorara hope mangwanana, ndati unorara, ndati unorara. Anokuradzika pamafuro manyoro, anokuradzika pamafuro manyoro. Mwari ngaakubudise munyika yekuchema, Mwari ngaakubudise munyika yekupema, Mwari ngaakubudise munyika yekukwereta, Mwari ngaakubudise munyika yekutenderera. Ndiwe unozvara vana vebvanje vakadii. Pamafuro manyoro, ndiwe unovengwa wega sei, ndiwe unoshaiwa basa wega sei, ndiwe unokwereta wega sei. Sei vana vako vega dziri pfambi, sei vana vako vega ari marombe, sei vana vako vasina musoro, sei vana vako vasingasimuke. Pamafuro manyoro, pamafuro manyoro, pamafuro manyoro, pamafuro manyoro. Pane zviri kutochinjwa, pane zviri kutochinjwa, pane zviri kutochinjwa. Mwari akukuchinja pekurara, Mwari akukuchinja pekurara. Unorara pakanaka mangwanana, Mwari ari kukuchinja pekuzorora. Ayo unozorora zorora. Iti Mwari ndipeiwo zororo, Mwari ndipeiwo zororo remoyo. Ndasuwa zororo remoyo Mwari, ndasuwa zororo remundangariro. Yakatakatakata, pfungwa dzinogara kupishana Mwari, pfungwa dzinogara kunetseka, pfungwa dzinogara kutambura, pfungwa dzinogara kushaiwa simba. Zororo remoyo, zororo remoyo, zororo remoyo, zororo remoyo, zororo remoyo. Rakatakatakata, ndiri kunzwa zororo remoyo. Pane moyo yakuzorodzwa naMwari, pane moyo yakuzorodzwa, pane moyo yakuzorodzwa. Ichi chirevo ngachichinje, ichi chirevo ngachichinje. Moyo wako unoda zororo, moyo wako unoda zororo. Mwari ndodawo zororo nevana vandakazvara, ndodawo zororo nevazukuru vangu Mwari, ndodawo zororo Mwari, ndasuwa zororo Mwari, ndipeiwo zororo tamarira. Kumbira zororo kuna Mwari. Kana uchivaziva namazita avo doma, nati kana vana vako uchivaziva namazita avo doma, kune vana vakakushungurudza. Kana uchivaziva namazita doma, vamwe vanorambira South Africa, vamwe vanorambira Botswana, vamwe vanorambira Harare. Ndipeiwo zororo Mwari, ndipeiwo zororo Mwari. Handina kuzvarira nyika, handina kuzvarira nyika. Ndicharamba ndichisekwa kusvikira rini Mwari, ndicharamba ndichiumura kusvikira rini Mwari. Ndipeiwo zororo remoyo, ndipeiwo zororo Mwari. Pamafuro manyoro, imwe marriage haisi kutonakidza. Taura Mwari kuti marriage yangu ngaive pamafuro manyoro. Gete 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 gete. Zvakutoitika, zvakutoitika.
Yakatalabatakata. Vamwe vane zvirwere zvinovashaisa zororo. Vamwe vane zvirwere zviri munyama. Vamwe mune zvirwere zvemakumbo. Vamwe mune zvifo zvemusoro. Vamwe mune zvifo zvemoyo. Vamwe mune zvifo zvamapapu. Zvinondishaisa zororo. Utano. Chese chinokushaisa zororo. Masikatano chakutoshayiwa simba. Chese chinokushaisa zororo. Masikatano chakutoshayiwa simba. Yati unopora. Be healed right now. Gamuchira utano wako. Gamuchira utano wevana vako. Gamuchira utano wazukuru wako. Pane zororo yakufamba. Mhepo yezororo yakutofamba. Pane mhepo yezororo iri pano. Kata. Urombe unokushaisa zororo. Hapana chaunoita chinokudirira. Wakadzisa vana vako ukavaisa pazvikoro zvikuru, asi hapana chakachinja. Vari kungorambira munhamo. I declare zororo remoyo. Zororo rerugare. Zororo renyika. Zororo nemhuri yekwako. Vatana vedu ngavarote hope. Vakomana vedu ngavaprofite. Vasikana vedu ngavaprofite. Ndataura rugare kumhandara dzedu. Ndataura rugare kuvatungamiri venyika yedu. Rugare kuvatungamiri vechechi yedu. Rugare kumadzinza yedu. Rugare mimoyo dzevana venyu. Rugare nemhuri yako. Rugare nevazukuru vako. Mwari ngaakuradzike pamafuro manyoro. Teta labashakadagada.